Hello, boys and girls. Welcome to this edition of the Fundamental Beliefs. And today we have picked our 10 on Fundamental Belief number 23 that talks about family and marriage. Wow, that reminds me of that song. With Jesus in the family, happy, happy home. I hope your home is as happy as it can be, because when Jesus is in the family, we do have a happy home. Well, where should we start? Because the Bible is full of family-based stories. But let's go to the book of Ephesians, chapter 5 and chapter 6. Chapter 5 simply says to the fathers, love our mothers. Wow, I love that. And to our mothers, respect our fathers. What about to us, the kids? The Bible says, children, obey your parents in the Lord, for this is right. And remember, we actually have a commandment with a promise, the commandment that says, honor your father and your mother, that your days might be many on this planet Earth. What is a family? Family is actually an institution that is the father, the mother, and the children. Oh, remember, by the way, God made man and woman. In other words, when we talk of marriage, we are talking about a father and a mother. Not only a father and a mother, but one husband to one wife. And God blesses them with the fruit of the womb, which are called the children. Children have siblings which dwell together in unity and peace. That's why the book of Psalms 133, verse number 1 says, behold, how good and how pleasant it is when we dwell together in unity, in love, and in peace. When we have Jesus as the heart of our family, truly we live in perfect peace, we live in harmony, we live in love with one another, because God desires that we might do the same. So to our fathers, to our mothers, we actually say, as you parent your children, do it with love. Whatever you do, do it to the best of your ability. In the book of Deuteronomy, remember the Shema says, whatever that we have learned, we must love our God, our Lord, our God, with all our heart, with all our might, with all our soul. And it encourages our parents to teach us these things, that we might put them on the frontlets of our head, that we might do it as we sit, as we talk, as we sleep, as we do anything else. So your charge as parents is to parent us and guide us to have a life that is a serving relationship with our Lord and Savior Jesus Christ. For us as children, we must honor our parents. We must love them. We must give due diligence to what we can to our parents, and God would bless us totally and completely. And what God desires above all things, that our homes, which are made of families, might become little heavens on this planet Earth, as we love one another, as we respect each other, as we care for each other, because we ought to live in unity, in peace, in love, because God desires that our families might be a little heaven on planet Earth. So I hope you boys and girls will do whatever you are expected to do to make sure that your days might be long on this planet Earth, and honor your father and mother according to the dictates and what God has given unto us. Thank you, boys and girls, for joining us for this edition of the Fundamental Beliefs, as we're learning about the importance of family and marriage. May God bless you as we meet again for yet another lesson from the Fundamental Beliefs. God bless you. So let it fly in the sky.
tichamore sana. Iwe moro, moro shamwari, moro, moro iwe moro, moro shamwari tichamore sana. Iko miri, miri kweruizi, miri, miri kwayo, miri, miri kweruizi tichawonana. Oh miri, miri kweruizi, miri, miri kwayo, miri, miri kweruizi tichawonana. Oh moro, moro shamwari, moro, moro iwe moro, moro shamwari tichamore sana. Oh moro, moro shamwari, moro, moro iwe moro, moro shamwari tichamore sana. Basa iri richapera, hama dzangu. Zvese zviri kuitika, zvese izvi zvichapera. Vanhu vachaenda kumusha, musha wega usina kufa, musha wega usina marinda, musha wega usina motokari dzinotakura zvitunha, ndo musha wega usina mochari. But chatioziva nacho, ndichamuziva Jesu, ndichamuziva nekuda kwamavanga ake epamuchinjikwa, ende ndichamira naye. Handisi kuzomira nemutorwa, ndichamira naiye iye Jesu wakandifira pamuchinjikwa. Hama dzangu muna tenzi Jesu Kristu, zvese zviri kuitika izvi zvichasvika pakupera. Zvinoita sekunge zvichagara, but hazvigari. Tichafara kwazvo apo tichaona uso hwake. Haleluya! Nekupenya kwemaziso ake, mwoyo yedu iyi ichafara tichiona uso hwake. Hapana chichafadza munhu wekwedu pani kusangana naIshe, tichimuona mumusha wokumusoro kudenga. Muimba anoti achatigashira kumusha wokumusoro kudenga. Ehe, tichamuziva, tichamuziva nekuda kwepaKalvari, tichamuziva nekuda kwepagogotha, tichazomira naye isu nekuda kweutetadzikinurwa naye. Vanhu vaMwari, ganitaure newe, usatya, usavhunduka, usachema, usazviputsira pasi. Muimba anotaura pasanza yechitatu, anotaura mashoko akanaka. Ndoziva wakarasikirwa nemurume, wakarasikirwa nevana, wakarasikirwa namai, wakarasikirwa nevadikani. Muimba anoti vese vadikani vakafa, takaparadzaniswa nekuda kwerufu. Asi kana Jesu akudzoka, navo vochasangana, nokuti achadaidzira vachibva mukati memakuva. Shoko raMwari rinoti vachacheuka, vachati iwe guva, kukunda kwako kuripi? Newe rufu, rumborera rwako kuripi? Nokuti rufu rwakamedzwa nekukunda. Ipapo shoko rakataurwa richaitika, rinotaura pachena kuti rufu rwakamedzwa nekukunda. One ndinokuudzai chakavanzika, hatisi kuzovata tese, asi chashandurwa tese sekubhoera kweziso, nokuti Ishe amene achaburuka nekudaidzira nenzwi remutumwa mukuru. Ipapo akafa muna chenzi Jesu Kristu vachamuka nekusaura, tichamuziva. Haleluya, vanhu vaMwari. Hold on my brother, hold on my sister, Jesus is coming back again. Pukuta misodzi yako, usacheme, usazviwisira pasi, tichamuziva kana akuya. Handina basa nazvo kuti hauna chikafu, handina basa nazvo kuti vari kukutarisira pasi. Kunyange muchato uchakona, kunyange kunaya kuchakona, kunyange COVID ikakuuraya. Hold on my brother, ramba wakabata pana Jesu, homanda icharira, apo chazomira naye. Vanotirambidza kumira nevakuru yezvino, vatichamira naJesu kana wamandiarira. Oh, ndichamuziva nemanzvadzi. Ndichamuziva. Baba wokudenga, toda kumutendai, maita changamire. Toda kuzomira nemi kana wamandiarira, toda kumira nemi changamire. Munyasha dzaIshe Jesu Kristu, nekuwadzana kwoMweya Mutsvene,
zvinobva kuna Mwari Baba, zvizoro pamusoro pedu tose nekusingaperi-peri. Haleluya, amen. Oh, ndichamuziva muponesi, ndichazomira naye, ndichamuziva, zvadzi mumaoko ake. Kunenyika yakanaka, rufaro rwayo ngerwangu, kune zuva rinopenya dimare pasi rapera. Nyika iyo yekenani ndinonisa kusvikayo, ndichaona zvakanaka zvenyikayo iri yangu, ine dzimba dzagadzirirwa ini kokudenga. Tendiozo famba neni kusangana kweukama, ndiye anotungamira munyikayo yerufaro. Nyika iyo yekenani ndinorisa kusvikayo, ndichaona zvakanaka zvenyikayo iri yangu, ine dzimba dzagadzirirwa ini kokudenga. Kunuhwira kwakanaka, kunozobva kune miti nemaruva akanaka, kune mvura yerupenyu. Nyika iyo yekenani ndinonesa kusvikayo, ndichaona zvakanaka zvenyikayo iri yangu, ine dzimba dzagadzirirwa ini kokudenga. Denga rese rozarane nziyo dzakanaka kwazvo, ngerozidzo imba pamwe ponechita chevatsvene. Nyika iyo yekenani ndinonisa kusvikayo,
zimba zakazirirwa ini kokulenga ikaiyo yekenani tidonisa kushikayo tichaona zvakanaka zvenyikayo iri yangu ine dzimba dzagadzirirwa ini kokudenga. When God is in it, labor not. You know there is a crown, and you can win it only if you call Jesus' name. Does the place you're called to labor seem so small, only to know it is great when God is in it, and He won't forsake His own. Little is much when God is in it. Labor not for wealth or fame. There is a crown, you can win it if you call in Jesus' name. Little is much when God little is much. Labor not. There is a crown, you can win it if you call in Jesus' name. When the conflict here is ended and the race on earth is run, you will say, if you are faithful, welcome home, my child, well done. Little is much when God is in it. Labor not. You know there is a crown, and you can win it only if you call, only if you call, only if you call in Jesus' name. Little is much when God is in it. Count your blessings, name them one by one by one. Yes, you can win it only if you call. Oh, just trust and obey in Jesus. All you need is call in Jesus' name. You know there is a crown only if you call in Jesus' name. Petone muchinjiko panetsime kwaro vura yekurapa iyo yava kuna Jesu. Petone mchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese. Petone muchinjiko mutsawandiwana jekeserwa kupenya kwa Jesu.
wese petone muchinjiko ndomuona Jesu dibatsire kufamba mumavute awo Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese Petro nemuchinjiko ndorinda ndoimba yakharangizosvika iyo kwerwizi Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese ndipo panozorora moyo wangu wese ndipo panozorora moyo wangu wese Uyai mudzimu mcheneza tanyi moyo wangu Uyanyi oji no panoza tanyi moyo wangu Uyanyi Satani Jesu ne mutawenyu Uyanyi woshino pano Satani moyo wangu Munokwa nisakuza zamwe yave sebo wangu Asindi no kudai mwikuzaza moyo wangu Uyanyi Satani Jesu ne mutawenyu Uyanyi woshi no pano Satani moyo wangu Uyanyi mundi chenurenya rada moyo wangu Jinomu riku itawoku sada moyo wangu Uyanyi Satani Jesu ne mutawenyu
Dao shingamidza ivana vaMwari muzita raBaba noramwanakomana noraMudzimu munoyera. Kwazovai mose vakanditeerera panguva ino. Nhasi tine nyaya doko doko yatoda kubata yakandigwadza after ndaiverengazve. Ndasevedzesa chikaranga chinoti after ndaiverengazve zvinoreva kuti ndakamboiverenga. Saka ndikaona kuti ndanga ndisati ndaiverenga zvakanaka, ndikafunga kukohorana nevamwe zvishoma zvandakabata pamusoro wenyaya uyoyuyu unoti as I have loved you, as I have loved you. Ndoni musoro chedu chenyaya chanhasi chidodoko, as I have loved you, sezvandakakudai. Madiro awo mashoko awo ndeaJesu. Jesu unoti semadiro andakakuitai munofanirawo imi kudanana saizvozvo. Ndo musoro wenyaya. As I have loved you. Shall we pray? Ndokutenda Mwari nokuti muri Mwari. Tovurazve mashoko enyu. Vainesu zvino kusvika nokusingaperi. Amen. Hebrews chapter 12 verse 14. Inoti ivai nerugare nevanhu vose novutsvene, kunze kweizvi hakuna ungava naMwari. Ndo zvainoita. Have peace with all men and holiness, for without this no man shall see God. Mama verse raniti have love with all men. Ivai norudo nevanhu vose, ivai norugare nevanhu vose, noutsvene, kwete rugare chete. Rugare ngaruvepo, rudo ngaruvepo, noutsvene. Kunze kweizvizvi chiregai kufungidzira kuti muchavona Mwari. Hakuna munhu ungaona Mwari. Munhu usina rudo haavoni Mwari. Munhu usina rugare nevamwe vanhu haavoni Mwari. Munhu usiri mutsvene haavoni Mwari. Saka dingindira revhesi rinoti tive norugare nevanhu vese. Hallelujah. 1 John chapter 4 verse amoziva mose. Ndakati ndaiverengazve ndikaona kuti ine nyaya chose. Regai tiverenge tese. 1 John chapter 4 verse 7 inoti vadikanwa ngatidane, vadikanwa ngatidane, nekuti rudo runobva kuna Mwari. Mumwe nomumwe unoda wakaberekwa naMwari unoziva Mwari. Pane zvinhu zviviri zvandakabata. Indaingeverenga vhesi nichimanya. Whosoever does not love does not know God, because God is love. Ndoda kuudzai vana vaMwari pane zvinhu tu zvinotaurwa panyaya yerudo. Nokuti rudo runobva kuna Mwari. Yatanga yati vadikanwa ngatidane, ivai norugare, ivai norudo navanhu vose noutsvene. Then yoti nokuti rudo runobva kuna Mwari. Mumwe nomumwe unoda number 1 wakaberekwa naMwari. Ndoda kumubata kuti kana wava norudo nevanhu vose waberekwa naMwari, you are born of God. Ndo chokutanga. Chechipiri unoziva Mwari. Saka pane zvinhu zviviri. Waberekwa naMwari, wakaberekwa naMwari kana uchida, uye unoziva Mwari. Saka zviri nyore kuti ndikuudze kuti iwe wauzivi Mwari. Ugondivenga kuti wotondikotera mavhesi kuti no, don't judge people, don't judge. No, zvakatonyogwa kuti mumwe nomumwe unovenga usingadi hama haana kuberekwa naMwari, uye haazivi Mwari. Asi mumwe nomumwe unoda hama wakaberekwa naMwari, uye unoziva Mwari. Pane zvinhu zviviri. Saka kuti uzive, ndizive kuti uyu munhu unoziva Mwari, kuona rudo rwaanago kuvanhu vose including me. Hallelujah. Kana uri mushona, ndione kuti nomundevere unomuda. Kana uri mundevere,
ndione kuti nomuchangani nomuda. Kana uri muchangani ndione kuti nemuzezuru unomuda. Then I can declare kuti unoziva Mwari, uye wakaberekwa naMwari. Saka varipo vamwe vanhu vanongova muchechi vasina kuberekwa naMwari, vasingazivi Mwari. Tongonyara kukubudzai kuti hai wewe wagara pasi hauzivi Mwari. Bokuti tichiona kuti unovenga nevabereki vako chaivo unotovavenga, nemasisters ako, mabrothers, ama marelatives, unovenga. Saka hauzivi Mwari, hauna kuberekwa naMwari. Gara pasi, vanhu vatsvene vataure, vane rugare nevanhu vose. Iwamwe verse 8 inoti, usingadi haazivi Mwari, nokuti Mwari rudo. Hallelujah. Now, ndatini panapa chimusoro chedu chenyaya chomusoro subtopic chedu chanhasi chinoti, as I have loved you, sezvandakakudai imi. Saka kana toda hama, iwebu wechechi, kana toda hama, tinofana kuziva kuti Mwari wakatida sei. Nemhaka yekuti Mwari unoti, as I have loved you, you do the same. Saka tikaziva madiro akaita Mwari kwatiri, isu dzokonoko toinda kuvanhu vatigere navo tondovada saKristu akatida, then taziva Mwari uye taberekwa naMwari. John chapter 13. John chapter 13. John chapter 13. Ndoda kuti ndiverenge verse 34 na 35. John chapter 13. Verse 34 says, ndinokupai murayiro mutsva. Hallelujah. Uno murayiro mutsva church. Handiti munoziva gumi. Gumi remurayiro. Yes. Yamunongoimba kuti ita mutemena gumi. Muchidzidzisa vana vamemberi verse. Uno murayiro mutsva wabugwa budo. Ndinokupai murayiro mutsva wokuti mudane sezvandakakudai imi. Ndo chimusoro chenyaya yedu. Danai semadiro andakakuitai. Dananai sezvandakakudai imi. Saka toda kuti titsvake kuti Jesu wakatida sei. Because hatikoni kungoda tisati taziva kuti Jesu wakada sei. Jesu wakaboda sei. Kana taziva madiro akaita Jesu kwatiri, toinda muruwa, tonoda vanhu saJesu akatida. Hallelujah. Ndinokupai murayiro mutsva wokuti mudane sezvandakakudai imi, nemi danaivo saizvozvo, nemi mudanevo saizvozvo. Kana tikada sokuda kwakaita Kristu, toenda kudenga. Verse 35 yose, vose vachaziva naizvozvo kuti muri vadzidzi vangu kana muno rudo pakati penyu. Kureva kuti nawo kana ukavona toda kuti vanhu vatendemuke kuda Mwari, vanhu vaziva kuti kune Mwari kudenga, tinofanira kuda sezvatakadikanwa naKristu. Verse 35 inoti, hamuchaparidzi. Vanhu votoziva kuti kuna Mwari kudenga. Vanhu vachaziva kuti muri vadzidzi vangu kana muno rudo pakati penyu. Hallelujah. Now, vazhinji vanopaminamisa apa. That's why tichitambudzika nokutsvaka vaparidzi vatinoti toda vaparidzi vari powerful. Pamakrusedi pachechi pedu panapa toda kunouya vaenzi. Saka toda muparidzi uri very powerful. Yes. Nokuti kunouya vaenzi motodana muparidzi unobva kure wamanotoimpota kutobva kuSouth Africa, kubva kuKenya. Muparidzi uri powerful. Asi muno makazara vanhu muno. Ndo uri powerful. Chireka ndikubudzei, muparidzi uri powerful. Ndinokupai murayiro mutsva wokuti mudane sezvandakakudai imi, nemi mudanevo saizvozvo. Vose vachaziva kuti muri Mwari. Vose vachaziva kuti muri vadzidzi vangu. Saka nawo kauda kuti vanhu vazive kuti kuna Mwari kudenga, vanhu vazive kuti muri vaMwari, vanhu vazive kuti makaberekwa naShe, vanhu vazive kuti munoziva She kudanana. That is a powerful sermon.
tiri kudakigwa nokutsvaka vaparidzi vane maremo stereki. Toda muparidzi uya nomuparidzi uya. Hey, wauno muparidzi uyu, muparidzi ndiwe gore ipapo, dananai. Kana madanana vanhu vachaziva kuti muri vadzidzi vake. Ukaverenga John 15 verse 12, this is my commandment, that you love one another as I have loved you. Now, ini ndino mubvunzo wokuti toda sei, todanana sei, toda vanhu sei, tova norugare nevanhu sei, tovada sei. Jesu wati sezvada kuda kwandakakuitai ndokwafana kuti mude vanhu nako. Jesus was very clear on how we were and are to love one another. He set the standard of love. Even he gave us an example. Which example? As I have loved you, love one another. He didn't say love one another. No. He commands. He did not request us. He said, I, God, love one another as I have loved you. That is exactly how you are to love one another, as I have loved you. Now, Jesus said to tell us how to love, because there are many ways of love. There are many ways of loving. Unaona ati aungodi because kana hizo zikade kadaktora kuti umono mungatoti indodas. Indakatodi kama ne baby rangu. Ngati biza kuti panzi kudanya yakuda. Inde izibaso. Indakatomba eroma ndakanyenga ndikadikamwa. Jesus unoti as I have loved you. Ngati mubona kuti ma types of love aripo atindawo akamira sei. Kune atinoti storage love. Ndangokupa zvangu mashomanene kana matatu kana maviri kana mana kana 4. Iwo akawanda. But ndangokupa mashoma shoma. Tigotsvaka kuti Mwari wakatida the love ipi. Tine atinoti storage love. What is this love all about? Loving somebody because you are family related. That is the storage. Unoda hama yako nekude kuburi kwako. Saka vamwe vanhu vari so good pakuda hama dzavo, asi kana pangaita stranger chete avadi. Mwari unoti as I have loved you. Mwari akada sezvizvere aidave mhuri yake chete here. Ndo storage love. Saka usauya kwandiri uchida ini ndinayo mhuri yangu yose inoziva kuti ndinoda. But Mwari unoti ndo love here iya ndoda. Family love, storage love. Chinemwe love inonzi filial love. Loving somebody because they are friendly. These are friends. I have got my friend. You have got your friend. Tote don't love. What about if somebody is not your friend? Jesus unot as I have loved you. So filial love is friendly love. Today eros love. Loving somebody because of sexual attraction you have towards them. Sakamaka wana wakazi. That is eros love. Wakachiba kuja windo mudao. Yeah, today wamwe kwati waja musataura shoko kuti usachiba. Haugoni kunyenga mkazi wasuda kuchiba. Yes, makachiba mukanyenga mukawanana. Obakomana bose banyenga nyenga. Every time kuchiba. That is eros love. Saka Mwari unotaura rene eros love iyi. Kokana asiri mkazi wako, kokana isiri girlfriend yako, woita sei obuvenga here nekuti kune zvimwe zvipukati mwemwenjeka zvamunogona kuti acha ndichidichi. Saka chodika mwanani Mwari waida wakada vanhu vose. Todzokera kuvhesi yekutanga Hebrews 12 verse 14. Have peace, have love with all men. Ivai norugare, ivai norudo nevanhu vose. Newe kana uwa norudo nomukadzi wako warashika. Tina tinoti agape love. Ndadarikira imwe ihurusa kana yaka gaindi jambe yoyo. Agape love. Love that is no. Hello? It's a principle, a choice based on a no reason. That is agape love. This love is understood as unconditional love. This is the love of Jesus. Agape.
Mwari wakatida norudo rwakadai kuti wangasingatariri kuti uyu mukazi, wangasingatariri kuti uyu mumwidi, wangasingatariri kuti uyu muzulu, waingoda vanhu vose. Saka nawo shoko rinoti kana moda kupinda muhama chindai kunyika, kana moda hama moda kuva norugare nevanhu vose, itai sezvandakaita kwamuri. Unconditional love. And this is the love that God loved us, agape. And he recommends us in all relationship, agape love. God has demonstrated this love towards us. He has shown it. If you read Romans chapter 5 verse 8, but God shows his love for us in that while we were still sinners, Christ died for us. Ndorudo gwatakadikabwa nago naMwari. Tichiri vatadzi, she wakadida akatifira. Saka toenda kunyika, vachiri vatadzi tovada. Hallelujah. Kana wadero wapasa, haudi namakaya kuti unodikamwa. Chindiro chinofuva kunobva chimwe, statement yenyika. Statement ya Mwari inoti chinofana kuda vese. Saka panapa nyaya iri pano inoti, when we didn't deserve love, God loved us and even died to restore our relationship with him. God loved us while we were yet sinners, while we were actively opposing him. At that very moment, he expressed and demonstrated his love. He loved us without reason or a condition. Hallelujah. That's my God. He just decided to love. Pete nokuti taita zvakanaka, asi kuti unongoda. Ndo zvaunofana kuita somukristu. Kana woda, just love. Irregardless of things that you expect them to do to you. Iwonofana kungoda. As I have loved you when you didn't deserve love. As I have loved you, as you sinned against me, love those who too are actively sinning against you. Remember, Jesu wakafa not because takatarurama. Jesu wakafa tichiri vatadzi. Tozvakaita Jesu. Saka chinofana kuda hama dzichiri muzvitadzo zvavo, vachiri kukuvenga, vachiri kupurana kukuroya, vachiri kupurana nawo kuuraya, iwo vada kusvika vavona kuti uri mutsvene. That's why Hebrew yati have peace with all men and holiness. Unofana kuvada kusvika vavona kuti uyu munhu mutsvene waMwari. As I, Jesus, have loved you, while you actively opposed me, love everyone, particularly those who are actively opposing you. As I have loved you without condition, love one another without condition. As I have loved you. That is our topic. Now, regarding the verse, inonditambudza chose, Matthew chapter 5. And kuna Matthew chapter 5. Ndoda kuti tiwerenge verse 44. Tichaiverenga kusvika 47. Verse 44 ya Matthew chapter 5 inoti, asi ini ndinoti kwamuri, idai vavengi venyu. Ipapa ndo pane nyaya. Saka katoda kuenda kudenga, Mwari unotipa, he tested us with enemies. God's recommended love is best tested with enemies. Saka verse inoti, ndo verse inoti bata chose inoti, asi ini ndinoti kwamuri, idai vavengi venyu. Kana wagoda kuda namakaya kuti kuda hama yako kuri nyore, kuda bebe rako kuri nyore, kuda shamwari yako kuri nyore, kuda family member yekwako kuri nyore, asi kuda muvengi wako kunogosha. Zvino ipapo ndo pachafira vazhinji. Ida hama ya, ida muvengi wako. Asi ini ndinoti kwamuri, idai vavengi venyu, munyengetere vanokutambudzai, nyengetererai vanokutambudzai, kuti muve vanakomana vababa venyu vari kudenga. Hamuna pawa. Kana mada vavengi venyu, nai ndautsanangura shoko raJesu rinoti, sezvandakakudai imi, Mwari wakatida sei. Number 1, wakada vavengi vake, because tatiri vavengi vashe. Number 2, wainyengeterera vaimutambudza.
Remember, offer akatoti Mwari varegererei havana zvavanoziva kuti unyengeterera vanhu vanomubaya iye voti varegererei Mwari havana zvavanoziva. Saka ukavona ukanyengeterera muvengi wako. Now vhesi yoti kuti muve muchava vanakomana vababa venyu vari kudenga nokuti vanokubudisira vakaipa nevakanaka, zuva ravo nemvura vanonisira vakarurama nevasakarurama. No, Mwari unonisira mvura kuvakarurama nevasina kururama. Mwari unonisira zvikomborero kune vano kumhombwe nevasiri mhombwe. Mwari unoitira zvakanaka kumbavha nezvisiri mbavha. Saka iwe kana woinda munyika na nokuti watova munyika ka ndo zvaunofanira kuita sezvandakakudai imi indai mutoda vanhu saizvozvo. Iwe muwe verse 46 nokuti kana muchida vanokudai munomubayirowei? Ko vateresi havaiti saizvozvo here? Ndo pano musiyano pomukristu nomuhidden. Muhidden unoda unomuda. Halo? Vateresi vanoda vanovada. But mukristu unoda vanhu vasingamudi. Ndo pano kusiyana. Mahidden achikwira mukristu unozira. Mahidden odzira mukristu unokwira. Hallelujah. Kana tadero bhuku rangu rinoti mava vanakomana vababa venyu vari kudenga nokuti kana muchida vanokudai munomubayiro weiko? Ko vateresi havaiti saizvozvo here? Verse 47 kana muchikwazisa hama dzenyu bedzi munopfuvura vamwe neiko? Izvi zvakaitika kwandiri izvi. Halo, ndiri pademwe chechi. Saka vanhu vakanga vakatanga kumborosana, ini ndangosiyiwa ndoga pachechi after divine. Makadi ini chinguva ndamira hakuna vakati ndiani kutumbukai wauya panapa hatina basa naye. Asi vabva mukuparisa kuti rudo iveno rudo. Ndikati gupi? Bhuku yake inoti kana muchikwazisa hama dzenyu bedzi munopfuvura vamwe neiko? Kono vahidden havaiti saizvozvo here? Verse 48 naizvozvo muve vakakwana sababa venyu vari kudenga vakakwana. Ngative vakakwana sababa venyu vari kudenga vakadini? Vakakwana. Saka variko vamwe vanhu vasingagoni kuva vakakwana nokuti havagoni kuda, havana kukwana. Asi kana ukada kusvika kumuvengi wako wakwana pamberi paMwari, sababa vakakwana. Now, in this passage, ladies and gentlemen, Jesus dismisses any other type of love. He says, everybody does that. That is what Jesus is saying here. And kuti vamwe vose vanozvita vanomorosa vanokweretavo vanhu vese vanozvita izvi. Vanoda mhuri dzavo kwavakabva, vanoda vakadzi vavo nemabhebhe avo, vanoda mafriends avo. Chero munhu nomuhidden unozvigona izvi. Saka Jesus is dismissing any type of such love. He says everybody does that. Love those who love us is normal. If you love those who love you, it is normal. Loving family members, historic love is normal. Loving your friends or friendly people, filial love is normal. Love your wife, girlfriend, or sexual attractive people, eros love, it is normal. So what do we need to do? Kuda kushikira kuvavengi vako, kushikira kumuvengi wangu. Jesus says here that even non-believers do that. It's not unique. No, is it a command? God's standard here is simple. As I have loved you. That is God's standard. Yes. As I, God, have loved you. Love your enemies. As I, God, have loved you. Love your competitors. As I, God, have loved you. Love those who seek to be better than you and they replace you even at your workplace. Pray for those who want to be above you. If we have done that, this one is a disciple of God. As I have loved you, love your hopeless, irredeemable spouse or even ex who played you big time. Love them.
Wama wakazi panapa vane pamuromo panofukiza munhu jira masikati. Kana arutanga aumunyaradzi. Kana ukasabvapo unoita BP ukafuka jira masikati. Now, my Bible is saying, as I, God, have loved you, love your hopeless, irredeemable spouse. Love her. As I, God, have loved you, love your irritating neighbor. As I, God, has loved you, love one another. Hallelujah. Now, let me just read this verse, which is coming from 1 John chapter 2, verse 9, na 10, na 11. 9 inoti, ndoda kuverenga makaterera. Uyo unoti, ndiri muchiedza, achivenga hama yake, uchiri murima kusvika zvino. Uyo unoti, ndiri muchiedza, achivenga hama yake, uchiri murima kusvika zvino. Chimbofunga vanhu vausingadi, chimbofunga vanhu vaunovenga, kutaka kumhuri yako, kusvika kuchechi yako, kusvika kusociety, kunharaunda yako, kusvika kuvanhu vese, kusvika muno muharani Bulawayo Mutare mauri. Chimbofunga vanhu vaunovenga. Uyo unoti ndiri muchiedza, achivenga hama yake, uchiri murima kusvikira zvino. Verse 10. Unoda hama yake, unogara muchiedza. Hallelujah. Unoda hama yake, unogara muchiedza. Hapane chigumbuso maari. Verse 11. Asi unovenga hama yake, uri murima, unofamba murima, hazivi kwaanoinda nokuti rima rakapofuma zamaiso ake. Ndo nyaya yerudo. Chindako unovenga hama yako, uri murima kusvika zvino. Ndima yedu yokutanga dingidzira revhesi, iva inorugare nevanhu vose. Kana toti vanhu vose, ndiro vanhu vose. Kusanganisa maZulu, kusanganisa mapedhi, kusanganisa maKiswahili, Musoro, kusanganisa vachena. Iva inorugare nevanhu vose. Now, unoona kana ukaenda kuna 1 John, ndinoida zvikuru, 1 John chapter 3, verse 14. Verse 14. Inoti, tinoziva kuti takabva murufu tapinda muupenyu. Hamuna kubata. Iwe muevhesi 1 John chapter 3 verse 14. Tinoziva kuti tabva murufu tava muupenyu. Hamuna kupawa. Teramu church. Verse inoti pano, tinoziva kuti tabva murufu tapinda muupenyu. How do we know that? How do we know that we are moving from death to life? How do we know that we are now in the life? We are now in light. We are in life. We move away from death. Buku yangu inoti, tinoziva kuti tabva murufu tapinda muupenyu. Kuti tizive kuti tabva murufu tava muupenyu, tozviziva sei? Rekatideberi. Nokuti tinoda hama. Hallelujah. Saka tikada hama, taziva kuti now tava muupenyu. We are now in life. Kana tisati tada hama, tichiri murufu. Saka, let us strive, ladies and gentlemen, to move from death to life through loving one another. Sajeso akatida. Madiro akatita, do madiro atofanakita hama yedu. Kataita izozo, tawa muupenyu. Hallelujah. Right, iwemwe. Verse 15 doida. Mumwe no mumwe unovenga hama yake muburai. Hallelujah. Mumwe no mumwe unovenga hama yake muburai. Vuya munoziva kuti hakuno muburai uno upenyu usingaperi bugere maari. Saka Mwari ngatibetsere. As we are striving to love as Jesus loved us, tisavenga hama. Regarding the na 1 John chapter 4. 1 John chapter 4. Ndoda verse 20. Inoti, kana munhu achiti ndinoda Mwari, achivenga hama yake, murevi wenhema. Hamuna kupabata. Kana munhu achiti ndinoda Mwari, achivenga hama yake,
Murevi wenema ukabeleka mchirukiroti. If anyone amongst you claim to love God, what is to claim? He is just pretending to love God. That person is a liar. That's why buku yangu ichiti kana munu achiti ndinura mwari achivenga hama yake murevi wenema muri yeye. Saka varevi wenema varimu muchechi muno vanopretenda kuda mwari. Hallelujah. Vachifamba nemabhaibheri makuru muchechi. They know how to walk softly in the sanctuary of God. Yes, during the Sabbath day. Asi vachivenga hama varevi venema. Buku yangu panapa inoti kana munhu achidinura mwari achivenga hama yake murevi wenema, nokuti usingade hama yake ya anovona ungada seiko mwari waasina kumbomuvona. Hallelujah. Now panapa tinoonana tese zvine woramba kuda ini first. What as long as I love God, I don't mind about people. As long as I love God. You are a liar. There is no heaven for you. As long as my relationship is good with God, I don't mind about people. Even if they hate me, even if because mwari unoti mudananai, have peace with all men. Without this peace, you cannot see the face of God. Saka mwari wangu wakudenga unotipa miko pano kuti varipo varevi venema vanoti tinoda mwari vachivenga hama yavo. Iwoyu murayiro, verse 21. Iwoyu murayiro wakabva ari tinawo wokuti unoda mwari ngadevo hama yake. Amuna pawa. Hey, apa pane nyaya. Tatisu iwe kana uchivenga hama yako uchiti unoda mwari, wovenga munhu waunovona uchida mwari wausida kumbovona. Woti nditaki kuya kudenga renyu mwari ripi. Buku yangu inoti iwoyu murayiro wokudana nawo wakabva kwaari uyoyu murayiro uye tinawo iwoyu murayiro wokuti unoda mwari ngadevo hama yake. Hallelujah. Kana wada mwari chidavo hama. It's better for you rather to love me and I love you than me and you together we join hands to love God who is in heaven. Then our love becomes complete before men and God. That's why Luke chapter 2 verse 52 Jesu akarambashida mberi pakukura nepakufadza mwari navanhu. Kureva kuti Jesu wangasingafadze mwari chete. Ndo munhu waifana kutofadza mwari nokuti mwanakomana wamwari. But Jesu wakaenda mberi pakukura nepakufadza mwari navanhu, nepakufadza mwari uye nepakufadza vanhu. Saka nawo ndima yodungudza zvakataurwa naJesu kuna Luke chapter 2 verse 52. Kana munhu achiti ndinoda mwari achivenga hama yake murevi wenema munhu iyeye, nokuti usingadi hama yake yaakavona ungada seiko mwari waasina kumuona. Then 21 yoti iwoyu murayiro wakabva kwaari. Uyu murayiro wokudana nawo wakabva kwaari, ani wakabva kwaari mwari pachake. Tinawo wokuti unoda mwari ngadevo hama yake. Hallelujah. It is my prayer today that may God instill that spirit so that I can be able to love brethren, so that I can be able to love my parents, so that I can be able to love my children, my family, my wife, my brothers, my sisters, so that I can be able to love my friends, so that I can be able to love my neighbors, so that I can be able to love my workmates, so that I can be able to love my enemies. Then that love is complete. We are now waiting to see the face of God. How many of you say that I want God to instill this spirit in me? As I am praying, raise up your hand. Mwari baba ndokutendai. Mataura nizo zvakana. Tibetserei. Wezerei kutenda. Tigone kuda. Zvikuru kuda vavengi vedu. Because ndo zvamakatida nazvo. Saka makati kana modanana, dananai izvo zvatakaikuitirai imi. Maita ine shoko ravo yanguva yakanaka.
chiti komborerai patichabva pano tiropafadzei kubva zvino kusvika nokusingaperi. Amen. Masika moyo yedu yaneta nekuvumirira yowarini yonguwa inopenya kwazvo kupenya kwembiri kuonekwa kwenyu kozo
tendivenyu mazarane zivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ivute chiuno zisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke tenzi aswedera mwenje yenu ivute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi vese vagadzirire kumuona tenzi. Ndimboda zakaipa ndipenye kururama ndidzidzise zvakanaka ndigare ndehamba pindanyi mumoyo mangu ndipenye tsitsi rudo ndigare ndifambe mundipe zvakanaka handimboda zvakaipa ndipenye kururama ndidzidzise zvakanaka ndigare nehama pindanyi mumoyo mangu ndipenye tsitsi rudo ndigare ndifambe mundipe zvakanaka baba mundipe moyo wakanaka ndigare nehama zvakanaka paurombo neupfumi wandinawo paurombo